Yanga iri power yapa. Power yapa. Yanga iri power yapa. Power yapa. This time you know man. Nyenyi panapa yakanyorwa kunzi abantu ndizve Musandiporovoka. Jesu aiwazvo hapana kumbokuporovoka iwe pakabata pakati peusiku kuma11 waenda kupi kunochera makuru kuma11 pakati peusiku nyatsotisanangurira nyaya yako zvizere kuti udze zvakafamba sei aiwazvo haushayi pekutangira iwe uri kuuya wakaonekwa nemapurisa pakati peusiku ukatanga kutiza waitize yesu nora kuti mapurisa ese aenda yoda kitanga nyama kanyama kona iofisi mpa makaona mukomana wayo makamuti kudi Ndakati iwe mira. iye hake ndokuramba achitiza kona ichikomana mbotiudza une makore mangani iweyo Ndiri mwana wazuro unongete kauri. mwana wazuro anyway nyaya inyi yainangana vhalii munofana kutobhadhara ini ndiwe yacho yabiwa ndeyako haisi muno mukoti munosimudza ruoko ndini nenyanga dzese muno wanzwa You don't know. kuvari dzenduwe munoda kubhadharwa ne ndongodawo stambo inini ndongodawo stambo wochindotenga kastambo revanhu wovadzosera nyaya yako yapera koti dismissed hauchaendi kuchii Aiwadise maoko. Where you are, mama? Is it funny? No, it's not funny.